Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Tip Secrets. Kana kari kutanga kukuya panelo channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa karo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tavigira ineya buditswa iyo ya taurwa nema veteran economic analyst pamwechete nema journalists abuda achitara yachiti the new RBZ governor vamushaya vanhu vari kufanira kunyarara until va understand the systems the RBZ tofunga veteran economic analyst Dr. Gift Mungano vabuda vachitaura ivo vachiti the Reserve Bank of Zimbabwe governor vaJohn Mushaya vanhu ngavambomira kutaura nemedia kusvika vaunderstanda kuti office yavo inoshanda sei muri Zimbabwe. This advice yavapiwa vaipiwa mushure vamushaya vanhu vakabuda vachitaura ivo vachiti the government hapana chaiziva about the structured currency chinzi vakazudzwa nemaexperts ekuWorld Bank muri Zimbabwe chinzi so the new structured currency ikatadza kushanda he is not the one to blame. The people of Zimbabwe should blame the consultants ku World Bank muri Zimbabwe. Zvinombira mushe nyaya yakabuda vanhu vachitaura ivo vachiti mamushaya vanhu vari kubvisa confidence in the market since the only hope yangasara nevanhu ndeye new currency but zvava kutaura izvi zvokuti the government hapana chaiziva about the currency yairi kuintroducer zvichapedza confidence muvanhu vakabuda vamungano vachitaura vachiti I suggest that the governor urgently set up a robust public relations department and his office must stop direct engagement with the public until he has the requisite skills to do so. He must undertake training on public engagement for starters. His predecessor, Dr. J.P. Mangudya, can be a good tutor because Dr. J.P. Mangudya aiti bilivisa even though zvaizoramba hazvo zvakabuda zvitaurwa navamungano pavakaposta paexendo yavo vakabuda zvakare vachiti vamushaya vanhu is now eroding the little confidence yasara muvanhu veZimbabwe yavanayo muzig muri Zimbabwe vakabuda vachiti in this video the governor is making things difficult for the Zig. He is killing the little confidence remaining. Thank you HSTV Zim and Open Pali ZW for job well done and Daddy Hope for putting these videos together. Those vakabuda vachitaura vamungano vachikomenta on a video vakabuda vamushaya vanhu vachitaura ivo vachiti kana Zig rikafoira maZimbabweans ari kufanira kublema the World Bank not ivo muri Zimbabwe. Funga journalist opo chingono vakabudawo vachitaurawo vachiti the governor should only speak when it is necessary otherwise vanofanira kugadzirirwa the communications department muri Zimbabwe vakabuda vachitaura vachiti this is the reason why central bank governors only speak when it is necessary and why they mostly rely on their communications team. Both videos below show a governor who desperately needs a communications manager with a well-trained team. The potential impact of a central bank governor's words on people's wealth and welfare requires them to speak tactfully. It is important to be always cautious in their public communications. Ineffective and contradictory communication will have negative consequences on the markets and how the central bank and its monetary policies are viewed and taken seriously or seen as a joke. Zvakabuda zvitaurwa navahopo chingono zvakare vaota muzembe vabudawo navaJonathan Moyo vachikomenta on mavideos ari kucirculata pamastreets esocial media vaJohn Mushaya mombe vachitaura ivo vachiti President Emmerson Mnangagwa vavarangarira zvichinzi magavana ese anga aripo before
They were from Manicaland, but now President Vachuza, the one from Masvingo, Gokovanoba, Vakashitaura during a gathering, yavai celebrate his appointment kumusha kwavo with his relatives muri Zimbabwe. Pane video atakuigira yatot munzu vamushaya vanhu vachitaura pamusoro his appointment, vachitenda abereki vavo vakapromisa zvakare mafriends avo vakakura navo vachifudza mombe zvinzi is not going to forget them muri Zimbabwe, zvakonzeresa kuti vaJonathan Moyo naWalter Mzembe vachikomenta vachiti the governor should learn to shut up. He should learn to speak when it is necessary. Kambomira kutaura pamedia muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi, tudze zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tisingade kuwesta nguva yenyu, toda kuti musare muchiona video iri munomadza zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vamuna 1980 takatanga tina vaMoyana Manicaland, ndobva taita vaTsumba Manicaland, ukaita vaGono Manicaland, ukaita vaMangudya Manicaland. Saka taungofunga kuti ndezveikoko, asi president vakazoti bondo gwendo runo Masvingo yanguva yenyu. Ndosaka takapuwawo basa iri. Tinoda kuvatenda president kuti vaisawo Masvingo panzvimbo, vaisawo Gutu panzvimbo, vaisawo Mushaya vanhu panzvimbo. Nokuti saka zvino ndauya kuno kumusha kwandakazvarwa kuti nditi handingangoindi mongoona ndava kuHarare ndisati ndauya kuzotenda vakandibereka. Vashe Vanyamani, mwana wenyu atorwa akunoshandira hurumende. Kana Mwari achida for the next 10 years ndadzikurwa muno ndaenda. Vashe vaSerima, mukwasha wenyu atorwa amboenda kunoshandira kuhurumende. Vana sekuru vangu kwakazvarwa mai vangu nokwaMutsengi, muzukuru aenda akunoshandira hurumende. Vese shamwari dzangu dzandakakura nadzo tichifudza mombe tichipfura shiri ndamboenda, asi handikukanganwi titese muno. Saka ndinoda kupedzisa ndichiti ndoda kukutendai zvikuru. Handina kumbofunga kuti ndingaunganirwa zvakadai nehama dzangu neshamwari dzangu vachindipembererawo kuti president vakaonawo zvakakodzera kundipa chigaro ichi. Ndinotenda zvikuru uye ndinoimba kuti mucharamba muchindinamatira kuti kana vavengi vachida kuti zvatiri kuita zvisashanda, Satani haapindi pakadaro kana muchinamata.